Afternoon, my brother. I think we spoke 2 days ago. As you know, therapy refused to grant us permission to have a conference of opposition political parties at the Rainbow Towers for dubious reasons. So the way forward from now is for direct talks between the Presidium and Zimbabwe opposition leaders. As I indicated to you 2 weeks ago that I met the Honorable Minister Mchinguri. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ende hazvina kumira zvakanaka. Ndanga ndakusuwai but ndangosvikirana nenyaya dziri kupisa dziri kuitika iko zvinezvi dziri kutikanganisa kuti tadzonzwisisa kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. Right. Tiri kuona kuti timu riya richiri kuita basa rekurambidza vanhu vari kuda kuita gatherings avo. There is this guy angaita event yake yaanga ari kuda kuita handiti. So event iyi iri kurambidzwa yaaida kuitira paRainbow Towers on 25 April. I don't know the reason because HICC yatinoti Rainbow Towers yavo iyi it's not something chekuti chingatonzi chato papangaitwa kana noise or anything nekuti machechi vari kuita zvavari kuita vanhu vakasiyana siyana even kutarisira vanhu chaicho vari kuruling party Zanupf vanoita marallies akasiyana siyana everything zvese zvavari kuda macampaign whatever vamwe vachiti bill rakadai so ritori right chinchi but kuti zoti vamwe vanhu veother side vachiitawo ndipo vari kubuda zvonzi imimi ningitini yenyu haisi kunzwisisika polisi ndo inongogara yangokanzela kuti hatisi kuwirira nazvo zvinhu zvamukuda kuita izvozvo. Chatakutadza kunzwisisa manje chekuti criteria yavanoshandisa kuapprova mumagatherings acho ndeipi because this gathering inenge ngori yema-high profile people ngoti vanhu vave vekuti it's not more like a rally or something. Chinhu chikuitwa muRainbow Towers chinhu chingori class so chikuti vanhu makangogara pasi hapana zvimwe zvezvo zveruzha even kune vanoziva that building iyayo ine sound proof yekuti zvinenge zvichiitika mukati munhu akatomira kunze kwahanzi kuti what exactly is going on but zvino zvangonzi zvavhariswa. This is not right honestly speaking because handione chinhu chakanaka pane zvinhu zvakadai so zvirambe zvichiitika zvekuti vanoresponda netsamba vachirambidza rimwe chimwe chikwata kuti hazviite zvamuri kuda kuita but vamwe vachibvumidzwa kuitwa kuti vange vachiita zvinhu izvozvo musame country. This is not right and the way yavanozoda kushandisa iyo mopa yacho inenge ichiningirana nethe way yavanenge vapindura mashoko acho anoita anga ari simple but zvititori zvinhu zvakatooma zvinenge zvatoiswa ipapapo. This is not right. Ndo situation andangotanga tingotangira panapa muri Zimbabwe tichitaurirana tichionesana kuti vanhu vaya vatanga kana kuti manga muri kufunga kuti vanhu vaya vakazodzikama kana vakazoita sei vachiri kuita izvozvo ende zvato bad to worse. Zvaimaingonzwa nzanzi ananingi vanhu veposition varamuzgota rally varamuzgota chakati nyaya iyo ichiri kuramba ichienderera kumberi ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho izvi so that's why vane radio station yavo inongopupura Zanupf this Zanupf fuck Zanupf this havadi kuti vanhu vazive information worldwide kuti zvinhu zvachinja kubva paya patatiri paya pokudhura fuel apa pokudhura fuel pokuhajeka fuel vachisa mahigh price nenzira dzisidzo zvinhu zvachinja havana kunge vazivisa vanhu vari murima nenyaya yekuda kungoteverera chiradio station che1 chinongotaura chete kuti Zanupf fuck Zanupf this chero ukamuka pakati pousiku chinongotaura chete nezveZanupf. Tanyara nacho chunichi tanyara nachunichi hachina zvechiri kuita munyika chipuka cheZanupf kana munetirwa nacho ndimi isusu taneta. We are fucking sick and tired with this political party iri kunyepera machembere kubva 1977 76 kusvika 2026 muchingonyepera machembere hatichakitirai dzisi chakitirai izvi baba venyu vakati baba vanyu nyika haina baba munhu wese ndi baba ari munyika ane right yokutaura maonero aari kuita
zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Imi munenge muchingonyepera vanhu day and night. Ana Jonathan Moyo vakatsotswa vakasapota ZANU-PF kuti rirambe paba vachiita chibenzi, vakaitiza futi Zimbabwe yacho. Vese nanaWalter Muzembike norangove gwavava bugwa riri mujere. Nonsense. Vese nanaSevia Kasukuwere vaisapota chibenzi keno Zimbabwe yacho vakaitiza vakati pamberi naMugabe, pamberi naMupwesu. Kana munhu wese anomama nenhamo nokuda kwavo. Yezvoko dzimwe nyika dzine utungamiri dzine freedom dziri kutaura kuti South African Revenue Service pakakwira diesel nevemaforestry, we have to get paid back a lot of money if he has a good record for the fuel what was paid. And South Africa will do it. Zimbabwe won't do it. Ingazvita sei nokuti inotonyepera chembere kupa vanhu, mapurisa chavo anonyepera. Apedza asati andorova vanhu. Kundorova vanhu kumanikidza kuti sapota ZANU-PF vanonyeperwa, achakitira zvakati chakuvakira dzimba. Dziya dzapedza kuvakwa dzonzi iwe dzinotengesewa. Hapana imba yamahara. Apa munenge makabatsirwa chisaka chenzungu wangu.